Dumela bakhulu, the Diametition is back ngemsana. Muri eZimbabwe ndauyawo pano nhasi ndine imwe post yandoda kumbokudzosera kumashure. Zvinhu zvakataurika parally iyo yakaitika kumucheke stadium grounds mugore ra2018. So panapa ndabva ndangotora zvekare iri post yakaiswa on Twitter neuyo anotwa Nick Mangwana ndiye anga akanyora ipapo. Munongomuziva anenge achingowanzirwa nevanhu achinzi propaganda machine. So akanyora akati cold storage in Masvingo will be start operating on 31 July 2018. Shabani and Mashava will employ 6,000 people. Ka video kacho nako bana ndakwanisa zvangoda kukaplay because ndozati vanhu vawandika ngoplay ka video kacho ipapo panapa vanenge vada kuti ndisvasvanga necopyright. Manje this time around takachimaster tinongotora nyaya tobva tangoonesana kuti apa chichi throwback and this nigirikini I'm sure munoiziva mese andifunga kuti vashoma zvo vanogona kusina kuiona but ndo zvinhu zvakanigirikina zvakataurika ma promises aipiwa nyika zvinhu zvakakosha kuti semaZimbabweans timbocheka kuti how far zvapapi titakuonesana panapa zvakazoitwa zvakazofamba here. Because inini ndakatarisa zvinhu even kana iwewe ukanzwi kudanana nemusikanawo ubva wangomupa mapromises ekunyeba ubva wamudza zvimwe futi woregedza kuzvizadzisa ampezera ngoti iwewe hauna integrity. So zvatakuita panapa ndakutokusiya ndakutokuramba. I think munokwanisa kurelate zvinhu zvatutaura vazhinji venyu makarambwa ipapa pafanika uzvo akarambwa uri murambiwe wakatomborambwa nenyaya idzodzezi but apa chakada kuonesana kuti how far zvinhu zvakapromiswa zvino mukuru zvakaitika here kana kuti tomuramba. Tell me what you think.